chakachaya panguva ino akudani anonzwa aiwa zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe, zviri kuitika mu the ruling party ZANU-PF. Kutaura kwatiri kuita kudai vanhu vari kuona firimu remahara munhu Harare CBD. Zamina Mambosho atoona kuti aiwa panguva inoi there is heavy military presence aiwa mu CBD kana muguta guru renyika. Aiwa zvatiri kuona kuti vano heading aiwa to the month end. Sanipinda mashoko abudanyorwa panapa subscribe like on the bell icon. Chakanopinda Southern Eye toona kuti vanobudisa this headline munokona rinonzi heavy police presence ahead of Geza demonstrations. Government has responded to calls made by war veteran and former ZANU-PF Central Committee member Blessed Geza for mass demonstrations, which it seems to be taken seriously with a nationwide deployment of anti-riot police to thwart any uprising on March 31. Geza recently called for demonstrations against alleged government on social media platforms through videos recorded at an undisclosed location. His calls have, however, been dismissed by government with information, publicity and broadcasting services. Tomasvika kubuda panazvinzi aiwa panguva inoi zvazvinozobuda pachena kuti aikazve kugovernment zvainenge inototya chikwati chinozobuda pachena kuti aiwa vakomana ava panguva inoi vachiona bombshell Geza aiwa aiva resolute achitaura masvika achiti aiwa 31 March chinenge chakachaya 31 March ngatipinde mumastreets. Panapo we have seen kuti the government has responded throughout the country. Tiri kuona kuti aiwa military aiwa yakazara the riot. Tiri kuona vafamba nemaheavy trucks avo munovaziva, muriona vari vachikumaisa matraki vachikwidza vakadzika. Zvinozoratidza kuti aiwa these guys havasi kutomboda zvekuti vanhu vademonstrate because they know kuti vanhu vakademonstrata haizomboperi mosha. Mashoko ari kubuda panapa atiri kuona kuti aiwa zvakamboitika kare zvada kutanga zvekare kuti maissues emademonstrations as you all know maZimbabweans vanotya just because they know kuti kune vamwe vakamboshutiwa, vamwe vakarasikirwa neupenyu nekuda kwemademonstrations awa. Tudze mafungiro enyu mutidii pamusoro pechitiko ichi kana comment section medu. Tudze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.